Kulend uko. Kuchi viti chedu uko. Zvinhu zvezvo zvatanga manje regedzai timboonesana nyaya dziri kupisa panapa. The succession battle in ZANU-PF continues. Midlands province boys are after Sanyatwe. Remember, Sanyatwe was retired from the army by ED few days before the Geza Revolution M31 and appointed as the Minister of Sports. Chiwenga remains powerful within ZANU-PF because of people like retired Lieutenant General Sanyatwe, retired General Geje, Matanga and others. During the cabinet meeting where Constitutional Amendment Bill number 3 was passed, it is alleged that Chiwenga and Sanyatwe challenged the bill, citing that the bill does not represent what they fought for during the liberation struggle. Now, Taguire's people is telling president to investigate Sanyatwe to find out why he is failing to finish renovating National Sports Stadium. It's clear that they want to fire him from the government because of going against the bill. Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Kana uchinge watosvika panapa, you know what to do. The most important thing kumbotanga nekulaika kuti tionesane nyaya dziri kupisa. Nezuro pane nyaya yakaitika iri kuvhurwa hombe namukoma Temba Muliswa. Munoziva kuti vabhuru vane zvinhu zvakawanda zvavanongotaura, and people like Ana Temba ava havasi vanhu vekuti munokwanisa kuvatora for granted kana vachinge vataura imwe information, because vanhu vekuti varimo mugame yacho iri kutambwa. A lot is going on. Turunzwa kuti kune vamwe because of this whole thing zviri kuitika. Turunzwa kuti kunomwe anyangarika, kunomwe azodai so Jameson Timba and Ibo Mandaza pagedhi pavo pakasiya pakaiswa ma XX2. Zvine zvazvinoreva kuna vanhu vanounderstand. Kana makambona kana mafilimu kana machi ukaona pakaiswa X utongozikana kuti i-warning, inova last warning kuti iwewe tinokudzima. Ndo mamirira nikakaita zvinhu nyaya dzine zichitaurika. But now Temba panapa ari kutaurawo achiedza kuonesa vanhu kuti anzi vice president vanga vari kusangana nemamwe mauto. Handisi kuzivawo hangu ini ndakazvimirira kuti how far true is this, but mashoko avo vari kuti I've been reliably informed to a clandestine gathering that took place 2 days ago involving several high-ranking military officials, at which I was a focal point of discussion. The meeting attendees later visited the VP's place. Their discontent primarily revolves around my continued public denunciation of specific acts of misconduct, abuse of office, and even dereliction of duly attributed to the vice president. We are actively aware of these and other political covert convenings among military personnel, which are clearly informed by subversive agendas. It's essential to recognize that vice president has transitioned into a political role, that it is entirely within the rights of the republic to scrutinize his conduct as a public official in the realm of politics. No individual is insulted from the critical examination warranted by their status as public servants. His current efforts to diminish the efforts of his own through insinuations that the country lacks one man, one vote amplifies the detrimental effects of his recent actions, as now finds himself assuming the role of an internal opposition. The stance places him in direct conflict with numerous party resolutions and initiatives. Such as actions do not require nostalgic reflections. No one illustrates past, but rather a straightforward call for adherence to party discipline and directives. Ndo mashoko ari kubva kuna Temba Muliswa. But honestly I'm shocked because information yakaita sei
singori information yekuti inenge ngori easy kakuti nzanza mauto wasangana vakaita meeting yavo vachipedza kusangana ipapo vazoenda nekudheni kwaVP. Haisi nyaya dzidiki idzodzo, inyaya dzekuti dzinotodzingisa basa at the end of the day, because vanenge vachinzi kana manga muchiita meeting yacho yenge yambori yechi hamusina kutiudzawo mukuona iri kuitika. But pane zvimwe zvinhu zvokuti ndinounderstanda futi at the end of the day kuna vanhu vanoita zvecounter intelligence hazvizikanwe, or maybe vatopiwa that information kuna vanhu vacho because vanenge vachitya kunangana face to face obva hanzi iwo chichiputisa then tozoconfronta kuti koiwo uri kuti kudini nyaya iri kutaurwa naningi uyu ndiye source of the story. Iye anenge apiwa nyaya futi navo vanhu vacho vanenge vachiona, because nyaya rimwe iri kunyaonetsa ndeyekuti ukaona kuti pakudozanzi vaita meeting vachipedza kuita meeting bva vaenda nekumba kwaVP kureva kuti vanhu vari kumonitana kawa. But if tati pakumonitana ipapo, what was this meeting all about? Ndo nyaya dzatinoda kuti tinge tichionesana. Pane nyaya dziri kunetsa, bill number 3 riri kupisa iri, ende vanhu varume ava vakazviramba, Sanyatwe and VP vakasumuka vakati haizvo hazvisiri izvo zvaakuitwa izvi, chii chakadaro icho chichiri kuitika icho chichi, handimi kuzviona. After that ndo patiri kuona vamwe vakudedzera kuti Sanyatwe anofanira kuinvestigate kuti chichikuita kuti anoneke kupedza National Sports Stadium, because these guys kavada kungoisa pressure kuti abva atodzingwa even nevaministry of sports pabhoza kuti aiwa iwo uri mutu, saka pachiuto pako iwo ongochirova meti dzipi dai wakukanikirina, because iye mazuva akabviswa Sanyatwe muri kumaziya ndo mazuva ekuti paidedzerwa M31 madhezi aya ageza paipa takabva angokurumidza angodimpurwa makumbo faster vanzi iwo wakutoka kusports ndo maitikira akaita zvinhu. Enda unokata kuti aiwa but Sanyatwe dai waramba uri papo wanga uri, but zvizvi zvokuti anga achingoweekendwa vachiweekendwa kusvika vapiwa mapositions asisina basa. But hatisi kuziva kuti timu riri kunzi rakasangana iri ndanani, ndo nyaya iri kunetsa. Ende pane nyaya ipapapa pachapisa pari hoti, ndichazodzoka ndichinyatsokuonesa nyaya dzakawanda dziri kuitika, but ngationesa nekuti these guys vakasangana vari mauto vanenge vachitaura nyaya dzechii, zvakakosha. This is very important honestly, because hatikwanisi kungosiya toti vanhu vanga vachisangana vachitaura nyaya dziri dzechii nyaya idzodzo, because hatitoda kuti vatitenge tichizonetsanisa vanhu, because this temper guy ndo zvinhu zvaatotaura. But ndakuudza maonero angu asaita information, vanhu vacho vanenge vachimonitana pachavo vanenge vachinatsoziva kuti this is the right information, but havana chingirire kukwanisa kuda kuzvitaura straight. Saka vanotanga vambopawo information obva ileakisa nekuseri, vozouya vofesana kuti koninga kuti makazodai makadai ko mukuita sei, ende proof anenge atopiwa kuti this is the proof. Actually kana mubvunza vanototi yes this is the proof, vakasangana zvesure. Saka ndo panenge pakupisa ipapo nyaya dziri kusanganana naameno titi ndogore rezviprofita zvimwe zviri kuzadziswa hatichazivi kuti zvichafamba sei, because unzwa umwe uchitanzi pachamhanya vanhu, pachangangurwa vanhu, pachaita sei, zvigore hazvinzwisisike. But muri Zimbabwe, thank you so much nekumukira kubatikira pachivhitivhiti. Ndisati ndaendaga ndingoshandisawo mukana kuzivisa maZimbabweans ese zvavo vari muSouth Africa muno vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits vaya. Ndiri kuti mazuva ano zvava nyore. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kukuregistera kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit, ende vanokuitira uri kwauriko kwaumbonide kuti travela kuenda kwavari. Saka ndiri kuti gara wavabata, taura navo vakubatsire vakuitire zvinhu zvako zvotanga kufambira. No work permit no problem. Even if you are outside South Africa uchida kuregisterwa kambani South Africa macho muno, this is the right people to deal with. Enda ungonotaura neEducation Research vanokubatsira. Chinongodiwa chete ipapo inenge inonzi entry stamp, chidhindo chinoratidza kuti iwewe wacho uri munyika yeSouth Africa here kana kuti uzodii. So it's up to you, handingazokuudzire zvakawanda, but kushanda neEducation Research kwakanakira kuti vari reliable, vari affordable, vari professional futi, havasi vanhu vekuti vari kudzidzira zvinhu. Unongoziva kuti chinhu chese chekuti unoona zvinoita vamwe vanokuti akanoita chinhu anozoregera dai ndaita nemaprofessionals zvangu, dai ndaita nevanhu vanoziva zvavanoita zvavo, because ndakuwesterwa time. These people they are professionals. Saka ndo vanhu chaiva vekudhila navo kana uchida kuregisterwa kambani nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit. Education Research is the way to go. Garai mavabata, contact them. Number ndatoisiya pascreen zvamuchazoitawo zvimwe zvese zvinenge zvakuita se zvakutofamba kana mchinge mataura navo. Vamwe ndoziva kuti munogona kusvika kutanga conversation munongoti hallo ndanzwa naClient kuti hanzi zvoni ndimi kuregister makambani nekuvhura maFNB business account, please help me. Vanobva kubatsira pasport ipapo ende haumboswere uchinetsekana nekutoningirana zvinhu zvako zvinobva zvatokuitira ipapo.